signage or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Tinokuchingamidza muchirongwa ngati dzifambirei, let's walk the talk. Zita ndinonze simbi yebasa tiri kutepfenyura tiri pano pa Sly Media TV muguta reHarare muno munyika yeZimbabwe. Tinokuchingamidza muchirongwa imese muri kumati mana enyika, muri ku South Africa, muri ku China, imi muri ku America, ku United Kingdom, nemi muri ku nzvimbo dzakasiyana siyana muno mukati menyika yeZimbabwe. Chirongwa chinechi tinokuunzira musi wechipiri wega wega nemusi wechina wega wega patine chibata nyaya dzinenge dzichibuda pa social media platforms zeSly Media, dziri nyaya dzatinenge tafambira, dzimwe dzacho dzinenge dzafambirwawo nevamwe asi tinenge tichidzibata tinobata dzimwe nyaya zvekare dzinogona kunge dzichipisa dziri ku Twitter. Asi nyaya yanhasi sekuona kwamaita title yedu yeri kutaura kuti Mai Sasha pamwachete naGogo Mamoyo, nyaya iye yakwira makata. Toda kuti tikurukure nezvenyaya iyoyo. Kukurukura kwacho hakusi kureva kuti inofanira kunge ichikurukurwa nesu isusu veSly Media chete, asi kuti toda kunzwa pfungwa dzenyu. Painterview yakaitwa pana Simba iye zvinezvi yapfuura 3000 comments, zvinoratidza kuti vanhu vari neshungu yekukurukura nezvenyaya iyi. Isu pano toda kukupai mukana wekuti munenge muchikurukura nezvenyaya iyi kuburikidza nepa-comment section yedu, munenge zvekare muchitirovera runhare kuno muchitipa pfungwa dzenyu, nekuti vamwe kutaipa pamwe makafanana neni maziso amashoma asi kukurukura hamazwi tinawo. Uyewo zvekare tichange tichikupaiwo phone number yekuti munge muchirova runhare kunoku muchitipa zvamunenge muchifunga marenge nenyaya yatinenge tichibata muno mu studio yeSly Media TV, as we broadcast from our broadcast center in the capital city of Zimbabwe, muHarare. Andizi kufamba ndega, ndina Kundai Chitate. Wakadi mwana wako Chitate? Ndiri pangu mukoma Sly, makadi? Tiri right. Vanhu kwa Chitate mobva kubuyo? Tinobva pabhindura apa kwaMusana. KwaMusana? Ehe. Unotomboziva here kuti zita rekuti Musana rakabva kupi? Unongoziva kuti ndokumusha kwedu? Aiwa, ndokuziva ndokumusha kwedu. Kwachifu Musana. Mune here isitoera soko? Tirana mukanya, mahomu. Tirana chera. Tirana mhofu. Nyaya yekuti hanzi munonyora ngoro yemurume kwamakawanikwa kuti chihera special issue. Kunyepa. Kunyepa. Ndezvepasocial media. Ndezvepasocial media zvezvi. Tidaro isusu. Tinoona nerudo zisingaiti. Kwasa zvakuvateerera. Makadi muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita pano paSly Media TV. Sekunzwa kwamaita zita rangu ndinoitwa Kundai wekwaChitate. Icho kwadi Kundai wekwaChitate. Tinaye muchirongwa ngatidzifambirei. Muchirongwa chinechi chinobata nyaya dzatinenge tatapa sekuziva kwamunoita. Rege tinzwe Kundai. Kundai ndimuri kufamba kamuchitenderera muchibata nyaya idzi. Tizatapinda munyaya yedu yanhasi yatiri kunzwa update kubva kuna Mai Sasha pamwechete nekuna Gogo Mamoyo. Ndedzipi dzimwe nyaya dzamuri kubata pano paSly Media kana dzamakafambira svondo rineri? Nyaya amudzipedze mukoma Sly. Chinopera mabundles. Chinopera mabundles. Nyaya dzakawandisa zvisingaite. Musvondo rino tine kupisa. Irikutobuda zuva ranhasi. Vadiwa vatariri kana muchizenge muchitenga mabundles, garai makatenga mabundles. Tine nyaya yatakanowana kuChikurubi female prison yemusikana iye anonzi Prudence. Ari kunzi akatengesa mwana wake 24,000 rands. Mwana wake wekubereka. Kwete wamai nini? Wake waakabereka. Kwete mwana akauya nemurume mubhandiripo. Aiwa kana. Wake wekutakura 9 months. Wake wakatakura 9 months. Kundai mune chokwadi here. Makataura naye chokwadi here. Takatotaura naye. Aiwa, takatotaura naye mukoma Sly. Zvakawanda vanhu vanonozvionera ipapo pavhidhiyo rake kana richinge rabuda achitsanangura kuti chii chakazoitika kuti anga achitengesa mwana wake 24,000 rands kune vamwe amai zvisiri pamutemo. Zvinova izvo zvakazomusvitsa mujeri achizotengesa
achizotongerwa iye 10 years in prison nenyaya yekutengesa mwana wake. Mwana uyu mupenyu here kana kuti mazuva tinoziva kuti kune marituals ka chii chakaitika kumwana uyu muchidimbu tisingapinde zvati munyaya vateereri vachazoiona pavidhio paSly Media YouTube channel? aiwa mwana atori mupenyu ari kutochengetwa hanzi akatorwa nesocial welfare. Saka mwana ariko ende atoriwo neshuviro yekumuona. Okay, dzimwe nyaya ndedzipi dzamuinadzo dzamakatibatira? Tine imwe nyaya yatakawana kwaChief Bush kuShamva. Nyaya yemukadzi vakadzi 2 vari pachipari. Murume akatora mumwe mukadzi zvisiri pamutemo. Saka mai guru vari kutiwo ndiri kutoda mombe inotsika kuti ndizogona kutambira mainini ava mumusha kuti vava mainini vangu ndiri kuda kuripwa. Kana chiri pamutemo amai avari kuti chiri pamutemo? Pamutemo ndepekuti munhu unofanira kuzivisa mukadzi wako wekutanga kuti ndakuda kutora mukadzi wechi2 mukadzi wangu then womupa mombe anzo zvinoitwa pachivanhu, kwete kungobata iri message kuti une girlfriend. aiwa uyo unenge wamujolo wamujolo iyoyo. Saka utaura kuti mukadzi uyu chaakatanga kuziva kuti kune mujolo uri kuitika? Akatanga kuziva kuti kune mujolo ndobva murume abva azviona kuti ndabatwa kwakubva angoti ndizvozvo ndiwo mainini wenyu. Just like that. Saka maiguru vari kuti handisi kuzozvitambira kusvika wauya kuzoita zvinoitwa pachivanhu chedu. Tiri panyaya yemunjolo iyoyo. Munjolo unenge uchiitika kazhinji kacho kuna vanhu tingati vasina kuroorana. Uyu mukadzi uyu wechi2 akanobvisirwa mari here amaiguru vasingazivi? Mukadzi wechi2 haasati abvisirwa mari. Saka vada kutambira girlfriend? Vanenge vari kuti mari inozoenda zvayo but vanotombotambira iri girlfriend. Regai mugaba aite basa. Mujolo wakazara kunze kwani? Mijolo yega yega. Mijolo yega yega. Alright, ndo nyaya iri yamakaona kwaChief Bush kwamakanotapa nawo. Koya imwe zvekare yatakaona kwaChief Makoni kwaRusape yamadzibaba venguwo tsvuku. Vari kunziwo vakawanikwa kumakuva vakarara paguva remwana mucheche anga abva kuvigwa muraini mavo. Kubva vawanikwa ikoko vaine jira ranga rakanyorwa mazita evanhu. Saka changamire vaisaziva kuti waita marituals here chii chaitika nemazita iwayo uri paguva remwana. Saka zviri kutosuspektwa kuti ndiye akauraya mwana uyu. Kumazita akanga ari pajira iro anozikanwa here? Mazita evanhu vanotozikanwa vemunharaunda. Mashiripitika zvinoyera zvinoshamisa. Ndo zvinoyera izvi mukomaSly. Ndo zviri kuitika munharaunda dzatigere. Ndo zviri kuitika munharaunda dzatigere. Hadzisidzo chete nyaya dziripo paSly Media TV. Mazuva ese tinoisa nyaya dzinosvika 5. Chinongodiwa kuti ugone kuziva nyaya dzine dziri kuitika every day patinoisa 5 mapost, 5 videos, different stories. Chinongodiwa kuti usubscribe kuSly Media TV. Unoita sei kana uda kuti subscribe? Chaunongoita iwewe kugadzira email yako Gmail. Ini ndinonzi Sylvester Tafumane, unogona kungoti estafuma@gmail.com. Wadaro wakukwanisa kuti paunonosubscribe kuya YouTube channel inenge ichida email yako iyoyo. Kana usingazvigone mazuva tiri kutaura kuti vana vechidiki haiwa panyaya yeteknology havaverengi manyowa, vanokugadzirirai kana muri vanhu vechikuru kuitira kuti musarasikirwe nenyaya idzi. Email ndio ingakunetsai asi nyaya hadzingakunetsei. Namba dzenhare dzinoti idzo 0263 kune vari kunze kweHarare 719 325 100. Sly Media TV studio number inoti 00263 719 325 100. Rekati pinde munyaya ya amai Sasha Gogoma Gumbo, ndakuti Gogoma Gumbo, Gogoma Moyo vanove ivo godobori ari kunziye ndiye anopa mishonga yekuisa loko. Uyo zvekare tonzwa kuti vari kuti inyaya yeloku iyi madzimai. Isusu tinoziva madzimai ariwo ndo anoiswa loko nanababa kuti asazoita gumbo panze. Iri nyaya yekufenza yadhi yako kuitira kuti munhu anozinga apinda ipopo abatwa nemusungo. Pano paSly Media takabva dzakawanda. Imi vakadzi munobvuma here kuti tikuisei loko, central locking?
ini nangu mukoma Sly ndoona kunge chinhu chakaipa kuisana macentral chakaipa mune muchida kuti mugare muri mafreelance. Aiwa mukoma Sly kuroya kuya kuroya kuri pachena kuti unotorera murume izvozvo tinashe mugaba ari pambiri yekuchengeta vana vasiri vake hakuzi kuroya here kundichengetesa vana kusvika ane 25 years ndifunga kuti wangu ndichitonzi baba chakuti kuroya zvekare saka panoitwa sei? Rega tiisire kune vateereri. Rega kune vateereri. Vateereri chirongwa chinechi ndechenyu chinonzi ngatidzifambirei, kureva kuti tese toda kufambira nyaya iyoyi. Titange chiverenga makomenzi enyu uyewo zvekare vanoda kufona makasununguka kuti murove runhare muchitipa nyaya yenyu. Regai tipinde munyaya yacho. Chekutanga ndechekudai izvi. Amai Sasha vachinja kokuenda vambenge vachienda kumavirira iye zvinezvi vananga kumabhazuva kundai. Mai pesa apa Mai Sasha vaitaura kuti ini nagogo ndakaenda ndikanotsvaga runyoka rwokupa murume wangu, ndikaita kuti anezenga arara naye anoita sei anobatwa nerunyoka iro. Iye zvinezvi yapinduka nyaya. Uri kuziva here mapindukiro ayaita? Ndakangoiverengawo zvawakaverenga zviri kunzi chii vakwanzwa kuti chiwo. Ini ndiri kuona Mai Sasha vakutaura kuti ivo gogo ari kundishandisa. Inini handina kana chandakaita pana baba Sasha, handina zvakagadzirwa pana baba Sasha nagogo. Zvinova zvinhu zvekutondikatyamadzawo kuti ingewani kwese kumaimboti ndakaenda kwagogo tikanoita zvatakaita kuti chena yagadzirwa vachiti ini ndakagadzira murume wangu kuti wese anenge asangana nemurume wangu achaona zvaanenge achazowana zvaachawana, vachitoti haasiri ega vaitenge vachinzi 3 here vasikana vakafuta dumbu. Saka ndisiri kuziva kuti iko zvingati kuchinja kwakuita Mai Sasha inyaya yekuti riva kufunga kuti munhu zvaafa pamwe angandipfukira. Ndinoona sekudaro. Ndichizofunga zvekare kuti maybe pressure yakubva pasocial media kuti akungonzi ndiwo wakauraya vakuti regai ndichinje nditi ini handinambobvira ndakanotsvaga mushonga. Ameno kuti vari kufungei Mai Sasha. Mai Sasha vanotaura vachitiwo ini pandakaenda kwagogo mamoyo handina kunotsvaga iye zvinezvi panyaya yavapo iye zvinezvi vakuti iupdate yatiri kukupai vari kuti handina kuenda kwagogo mamoyo ndichinotsvaga rukawo. Ndakaenda ndichinoti gogo mamoyo varambanise kana kunonzi kufuratidza mwoyo varambanise baba Sasha nachenai ndokutaura kwavo. Vari kutanga kunzwa inyaya inhasi inyaya yekuti Mai Sasha vakaenda kwagogo pekubva pekutanga vachitiwo varikuda rukawo rwokuti vakaurise munhu anenge angoita bonde nemurume wavo. Vachinge vaenda ikoko ndobva mwanasikana akanga achidanana nemurume wavo achibva ashaya. Murume wavo vazhinji vanokutongovaziva uyo vanoziva baba Sasha havanyanyotaura zvavasi. Pane imwe vhidhiyo ndakaona vachitaura baba Sasha vanonziwo Maxwell Chikwira Makomo. Uri kunzwa here pazita Chikwira Makomo kwete vanhu aiwa Chikwira Makomo ndozita ravo handitika. Mushakabva akashaya mushure mekunge ari kunzi akabatwa nerunyoka rwakagadzirwa nagogo mamoyo vachinge vakumbirwa namai Sasha. Ndo nyaya iri kuti iyo yatisvitsa patiri nhasi une kutoti izvinezvi chenai akashaya akatozovigwa kumusha kwake kwakatinotiwo zvekare mweya wake ngauzorore murugare. Ivo Mai Sasha zita ravo charo rokuberekwa riri paikokeshi vanonzi Memory Mondo, vanogarawo kukambozuma. Mushakabvu Chenai Ruizhi anogara anga achigara nehama dzake kuEpworth. Nekudaro akashaya musi wa 30 May achibva azonovigwa. Nhamba dzenhare toda kunzwa pfungwa dzenyu
00263719325 kana usingakwanisa kudaro macomments ngauye, asi takamirira macomments. Nyaya imwe yavepo takuenda manje kuside run ava varamba kava kuti hapana chandakaita nagogo nota kwagogo andina chipfeko chemurume wangu baba Sasha vanove Maxwell chandakaenda nacho iko kuti chinogadzirwa, noti kana uchienda nogadzira rukawa unotora chinhu chepfeko chemunhu. Vari kuti handakutora kana mini brief, handakutora kana trouser kana shirt kana ndiendese kwagogo. Nekudaro hapana chatakagadzira, asi gogo vari kundishandisa kuti vaite mbiri yekunzi vanopa rukawa runoshanda, vapa rukawa runoshanda vanhu voenda kwavari ivo voita business. Asi chimwe chinhu chavari kunyanya kuchema chekuti vari kushandisa inina hapana chandakawana. Regai iye zvinezve nyaya yapo manje kusaidi kwagogo Mamoyo vari kutaura kuti hungu toziva kuti mwanasikana Chenai akashaya, asi mombe mbiri dziri kudiwa dzekuti vachenyure rudzi rwekwana Chenai. Voti zvoni kune mombe mbiri dziri kudiwa kubva kuna Maxwell kuti abviswe runyoka rwavakaisa pavari. Ivo vachiri kumira nenyaya yavo kuti runyoka rwakaiswa pana baba Sasha pana Maxwell runofanira kubviswa, asi ndoda mombe 3. Asi vari kuzoti handisi ini ndiri kuita sei ndiri kuzvida, dziri kudiwa nani? Zviri kudiwa natateguru vanogara pavari, nekuti ivo ihomwe chete vari kuzongoturikira zvinenge zvichidiwa nasekuru. Saka chiri kuzvida isvikiro. Svikiro ndio rikuita sei ndiri kuzvida. Apa toda kupa vateereri mukana wekuti vavanzwe vachitaura vega ivo Gogo Mamoyo. Izvezvi vateereri regai tinzwe kubva kuna Gogo Mamoyo tombopinda nemuchitoro tichitengesa. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Kwavakaita zvechokwadi Chenai rwara zvaitopisa tsitsi. Makanzwa urwadzi werimi? Ndiri muberekiwo. Zvakakubata iye? Ndakaona zvakaita Chenai zvakatondibatawo panguva ipi? Iyoyo. Panguva zvakatondibata handidi kunyepa. Makabva mabvuma kusunungura bvundo here? Vatsanangura mawiri avo nezvavaita ivo. Ndakabvuma kuti ndinomusunungura. Asi kumusunungura kwandinoita hunge mukadzi uyu asunungura mwoyo wake. Mukadzi upi? Mai Sasha, nokuti ndiye akatadzirwa. Handisirini inini ndakatadzirwa. Ini changu kuita basi. Akatadzirwa ndeuyu ndiye auya nenhau ipi iyoyo. Saka anofanira kusunungura moyo wake. Iye ndokubva ati anoda mari yake. Mari ndio $200. Mari $200 yake akabhadhara kuti ndiite dare rake rese. Ko imimi wedare maidei kuna Chenai nemhuri yekwavo? Inini dare ndokubva rati ndakati nini pana Chenai panodiwa mombe mbiri. Dzinotsika. Pana baba Sasha pane runyokawo panodiwa mombe 3 nokuti ndiye mupari wemhaka. Aikaka. Mombe dzidobva zaita 5. Wechipfeko chamakatora chamakarongedza chiya? Ndizvozvo. Nokuti naiyewo aida kubva asunungurwa. Vakati alright regai timbonotsvaka. Nokuti mukomana uyu akanga achitiza baba Sasha akanga asipo. Inini ndini ndakatopa ava advice. Ndikati mungatizwe here mwana ari panguva yakadai. Tiri kusiwa nenguva. Nokuti chirwere chakapinda August. Saka tiri kusiwa nenguva. Imi endai munotsvaga mwana uyu kana kubasa kwake kana musingazivi kuba kwake. Kwavaionana naChenai vanokuziva. Endai. Zvakanaka gogo. Musati mapiwa dzinotsika. Chenai haasisipo. Asi makagadzira Chenai naMax. Kurava tichitaura so Max akaunza here nhatu dzake dzekuti mumusunungure nekuti ndiye babaka vamakati vaye vakauya nemudzimai wavo akaunza mbatya inove yamakatora chipfeko chiya makaita zvamakaita nacho. Mombe nhatu dzakauya here kubva kuna Max? Mombe hazina kuuya, havasati varoonurwa. Vakatodara? Nekuti havasati varipa. Nekuti fenzi iya ichiripo? Kugadzirwa kunoitwa uku mishonga ndeyevaridzi vari seri gotsi rangu. Saka varidzi ava ndo vanenge vanditemera murawu. Ini ndochitaura murawu inenge yaita sei yatemwa. Saka zvinzi murapi mutumwa. Ndine vanenge vachinditumawo. Saka kuna baba Sasha uko zvichiri kumira zvakada uyu akaenda hake uyu. Zvakanaka. Imimi manga mataura
ndo nyaya yatakakubatira panapa iri nyaya yakatapwa papodcast yekwayedza mukoma shamba vachikurukura nevadare vakanga varipo, baba vachenai vakanga varipo, tete vanozivawo nyaya dziri kuitika munharaunda, vanopa mazano, gogo mamoyo vanga varipo zvekare, uyewo zvekare vanodziva zvematare iva vana gogo kuti zvekunyika dzimu zvinofamba sei. Mazvinzwira chatamirira isu ndechekuti tinzwe pfungwa dzenyu, toverenga macomments panapa. Isusu nakundai hatisina kunyanya kutaura, toda kuti imimi tikupei mukana wekutaura zvikuru sei panyaya yekufona apa, nekuti pamwe mafresh comments anditika namba ndo 0719325100 0719325100 ndo namba dzamunokwanisa kunge muchipinda. Handitika munogona kuita WhatsApp call, iri pa WhatsApp call inamba yeSly Media TV Studios. Nekudaro iye zvinezve regai tiende ku Facebook. Uripo iri pa Facebook? Ndiripo. Regai tione kuti vanhu vari kuti kudii, nekuti ndimi vatagadzirira chirongwa chinechi kuti mutipe pfungwa dzenyu, nekuti nyaya yacho yakwira mutara, haisi kudzokera kumashure. Gogo havasi kudzora tsvimbo, nyaya yemuripo vari kuda. Regai timboenda kuFacebook tinonzwa kuti vari kuti kuri. Ndichaverenga yekutanga iri kubva kuna Chawapiwa Eleonora, ari kuti iye ndiri kuonawo ndiri kwandiri koko, but hauna kunge wataura kuti uri kupi. Handitika ndaizivei Mutondoro, watching from Botswana. Thank you very much. Chawapiwa Eleonora Munyimani, watching from Kapa, wazotaura. Thank you so much. Maisasha akutotanga kupenga, Chenai akutopfuka. Unzwa pfungwa dzevamwe. Yaza akutopfuka, vakutopenga. Ndo pfungwa dzavo. Ndo pfungwa dzavo. Handitika Philemon Miranda, Maisasha ndo yandaverenga inayi, because what Bernadette Fuluka, watching from Kapa, Cynthia Runyararo, inyaya yakutonesa. Enderera mberi kundai. Ndina kundai chitate watiri kubatsirana naye kuzeya nyaya iri kunetsa iyi. Pana Gladys Magada pano, hanzi zveng'anga itai mega, kana mereji ichinge yaramba ndodzokera kumba kwevabereki vangu. Kukana kusina vabereki uri nherera unoita se? Akuzoshaye mubereki akakura ari mubereki wake iye, ndokwaanoenda ikoko. Ndanyarara ndikaendimirire mashoko angu pfuurira mberi. Uchitsvaga hanzi pane anonzi Milala Mare, Bulawayo nhasi kune kazuva. Inga zvenyu kunoku kariko zvako, asi kune kamhepo kamwe kari kubvunza mutupo vedu we. Ndanga ndiri kugweru musi wesvondo, kugweru kwaiita mhepo yetu. Handizoti vanhu vanogara kugweru vanorarama sei? Havasi vanotofuga mabhlanketi matwin vano vachienda kubasa. Kunenge kumarondere. Kumarondera unotonhora futi? Marondera inotonhora. Usanitaura? Marondera kalitu London chaiko. Uraiti pane muherera muteereri wawakabata izvinezvi ari kupa pfungwa dzake? Christina Muchairi ndo yane zuro here, handichazoti nezuro wakanga waona ipi. Patience Maroi yave kumakata nyaya iyi. Ichokwadi nyaya yave kumakata, pakaoma ufunge. Tinotendawo zvekare Joyce Chingono, uri kuona unozotaura kuti uri kupi iwo nhandika. Then zvikanzi naJoyce kana kuno kuHarare kuri kuita se kuri kutonhorawo nekwabudawo nekazuva kadiki-diki. Pane imwe nyaya wakabata here izvezvi? Hanzi naSara Mupfiga, watching from Tanzania, iri munzeve nyaya iyi. Wow. Kuda kwashe Muguti, watching from South Africa. Pane nyaya apa. Ndo mashoko ake. Philemon Miranda, mbuya avo tinovaziva, vane mudzimu, vanokumbirirwa kuti ndo zviri paground. Hakuna mudzimu unoramba kukumbirwa, even ukaisa $10 chaiyo, vadzimu havarambe vakakumbirwa. Hanzi apa kune kumwe kutaura kuti gogomamoyo vaifana kunzwisisa pakakumbirwa kunzi hatina mari nehama dzaChennai. Vaifana kunzwisisa kuti vanhu vashaya mari asi vosunungura zvavakange vaisa. Asi apa pavanga achitaura naNashamba apa kukwayedza varitaura kuti aizi nyaya yangu. Iwe uri kuti gogo mamoyo handiti? But hatitaurei zvatateguru vanosvika pana gogo. Havasi gogo vanosvika. Aiwa, havasi gogo. Gogo ingori homwe.
kureva kuti gogo gogo mamoyo vanosvikirwa natateguru. Tateguru ava ndo vari kupa gogo ingori messenger ndipostman ndipostwoman. Hatigoni here kutuma gogo vanonegotiata natateguru ivavo vachitsanangurwa kuti tateguru vanhu vaya vari kuti ivo mari mombe zvese vashaya toita sei. Ipapo panofanira kufambirwa nokuti nyaya ichiripo apa yakamira pakuti hama dzekwachenai mushakabvu dziri kunzidzo nagogo vakasaripa. Chichaitika ndechekuti vamwe vana vanenge navachenai mushakabvu vachazvimbawo matumbu uye nevamwe neverudzi rwavo rwese. Saka inyaya yauri kutaura zvechokwadi kuti nyaya iyi gogo vanoda kunoibvunzwa kuti nhai gogo chero munhu akauya hake ne10 zig chiri kudiwa imari yekuti ingopinda matare. Ende uyewo zvakare kana iri mari inobviswa vanasekuru vanosvikira vaya vanosvika vanonzi svikiro vacho naivo vanoshandisa mari here kana mombe vanodzifudzira kupi? Vanodzifudzira kupi tisingavaoni. Ndiri kutodawo kupa pinduro saka mufanira kudzifambira. Ndodawo kutodzifambira. Timbononzwa kuti gogo tategura ava mombe dzacho vanodzisa kupi koivo vasingaoneke dzinoiswa kupi dzinodyiwa nani? Pane nyaya apa wabuda neimwe nyaya ndasina mbofunga. Gloria Tsiga is watching, Konfa Moyo is watching. Mai Sasha vakati kunyepa vakati kunyepa. Mai Sasha vakati handambovira ndamboronga nyaya yekuti inini nemurume wangu Maxo aisweri nyoka. Chandaingoda ndichongoti munhu anhingirirwe chete afratidzwe asafunge kufratidzwa kureva kuti unobva wangotanga kungonzwa mwoyo wako kungosviba kungoignora munhu kungosvotwa nemunhu so nyange asina chawakakutadzira kana mushonga washandiswa. Pane mumwe here Kundai? Pane mumwe wandaona hanzi naD Ruth Mupfugami. Gogo ava vanoita kuti vanhu vavenge chivanhu neunhu hwavo. Munhu akafa ngavachisiyana nazvo nekuti hakuna tateguru vane utsinye kudaro. Ende kana munhu achinge afa pachishona zvinonzi wafa anaka. Handitika pana Sekai Mutasa hanzi zvemishonga izvi zvagara ma1 vachiri kuda mari yei ipapa? Mubvunzo uyo uri kubvunzwa kana waenda kuna gogo iwe unotswa wabvunza hanzi mari yamuri kuda ndei ende iri kuenda kupi? Asi reganimbotaura zvimwe zvavakataura zvekare vachitaurawo zvekare kupepanhau reKwaedza pavaitaura papodcast. Gogo vanoti ivo chisungo chine chaitwa nematare hachigoni kusunungurwa. Ndomatauriro avo sofa tisingazivi kuti vachazoti kudii asi hatiregere kuvabvunza zvekare. Tinoramba chivabvunza mubvunzo mumwe chete kana ka100 chero vakabvunzwa nemamedia organizations akasiyana-siyana tinoramba chibvunza mubvunzo mumwe chete kusvika vanhu vawana ansa yavari kuda. Handiti mumwe handiani futi? Hanzi naAllen Desire Manyika iyi pane basa in SA we are together. Gladys Magada adzoka zvekare hanzi gogo naMai Sasha vese vanonyepa. Hanzi vese vari kunyepa. Tiri panyaya iyoyo yekunyepa iyoyi pana sekuru vanonzi sekuru anikwa sekuru godobori vari kuSouth Africa vakataurawo Mai Sasha vasati vabuda vachitaura kuti aiwa gogo vari kundishandisa. Vakatombozvitaura paFacebook page yavo inonzi Sekuru Tembo hanzi vachitivo Mai Sasha vari kunyepa uye gogo mamoyo vari kutora advantage yemunhu akanga achingorwarawo nechimwe chirwere. Vakataura kuti haana kufa nerukawo. Ndo zvakataura sekuru ava vanonzi Sekuru Tembo vari kuSouth Africa vakataura izvozvo. Isusu takatombovatsvaga sekuru ivava. Unawo pamweya vari ikoko kuSouth Africa ikoko. Ivo havaone pamweya manje vanoshandisa grass. Vanhu ndakazviona pagrass Mai Sasha vasati vabuda pachena vachitaura kuti ndakashandiswa nagogo. Ivo vanga vachitaura kuti isi takatomboti sekuru ava vari kutsvagawo mileage. Asi Mai Sasha vazobuda manje vachitaura chi koko pamwe sekuru ava havaziyani here naMai Sasha kuti vanenge vaida kuti kana dai vachizivana kuti pamwe vati rega tikataura tese kuti gogo mamoyo vari kunyepa zvobva vanhu vese vanobva vanyatsoona kuti aiwa gogo ava ndevenhema. Chimira unzwe manje sekuru havana kugumira ipapo vakabva vaenderera mberi vachitaura kuti
aiwa gogo ava chavari kuda imbiri chete asi gogo ava vanonyepa imbavha vanoba havasitombori n'anga ndokutaura kwakewo asi handisi kuziva kuti gogo vakapuhwa chitupa nezinata zvemukoto here kana kuti vakatotariswa nemaongororo anoita vezinata nokuti haungosikonzuka kuti ndorapa wobva wangosikopuhwa chi vanzi vanotove nezvavanoita kuti vakuona zveshuwa-shuwa uri godobori wemashuwa-shuwa here saka sekuru ava vakati kunyepa sekuru ava haisi nyaya imwe chete yavakataura sekuru vane imwe nyaya regai titi tichimirira mamessages enyu kundai ativerengere imwe nyaya yakataurwa nasekuru Tembo vari kuSouth Africa vachitaura zvekare nemushakabvu anonzi Tapiwa Makore. Sekuru vanotivo musoro watapiwa mushakabvu uri kuHeroes Acre. Regai tiverenge nyaya yacho kubva paFacebook page pavo. Regai takambovafonera sekuru musi wa12 May havana kupindura message dzedu, vakazozvipindura kubva musi wa10 May havana kuzoipindura, vakazopindura zvavo wamusi wa I think musi wa16 vachitaura kuti ichokwadi ndakatomirira kuti vekwamakore vanosanganisana naGogo Beulah vandivinge. Ivo vari kuti vanofanira kundivinga kana vachinge vauya vozoita se votoenda kuSouth Africa ikoko. Aiwa vanozochironga vaende naGogo nemhuri yekwamakore paGrazi vonovaratidza nyaya yauda kutiverengera. Chimboverenga nyaya tiise kuvateereri vasina kusangana nayo nyaya iyoyo. Alright, nyaya iyi yakanziyo breaking news. Musoro watapiwa Makore wawanikwa pauri negirazi guru reguruve mutongi Gava Maenzanise. Makadii vazukuru kumativi mana enyika kunze uko. Nhasi ndauya nenyaya yemusoro watapiwa uye ndisati ndatsanangura zvizere ndinoda kutenda mudzimu yeZimbabwe nekutenda zvikuru girazi redu rechivanhu nekurwisa kwarakaita kubva 2023 kusvika nhasi richitsvaga kuti musoro wemwana Tapiwa Makore. Uye ndinoda kutenda zvekare girazi nekukwanisa kurwisa kuti mhiko yakange yakatsipikwa pamusoro watapiwa yekuti chero n'anga yakaita sei, chero maprofita akaita sei, pasambova nani zvake achafa akaziva pane musoro watapiwa Makore. Saka pakange pakashandiswa mhiko dzinorema mushure matabva waiti ukatarisa nyaya yatapiwa pagirazi hapana chaibuda pagirazi, paingobuda rima reblack nekuti mhiko yakashandiswa yaiva hombesa kuti chero mukatsvaga zvakadii mungave pamweya nemagirazi hapana chaibuda. Saka naizvozvo ndinoda kutenda girazi rangu reguruve ndakaramba ndichiripakira mushonga netsono nezvimwe zvakasiyana-siyana kusvikira nhasi girazi ratiratidza zvese zvakaitika kuna Tapiwa Makore uye nepane musoro watapiwa. Ndichitaura okay, hanzi uye nepane musoro watapiwa ndichitaura kudai. Ndisekuru Tembo avo vari kuSouth Africa. Sekuru Tembo handisi kuziva kuti pari zvinezvi tambenge taronga kuti tibatane navo asi hatina kuzokwanisa kunge tichibatana navo. Sekuru vazotitumira message saka handisi kuziva kuti regati tichakurukura navo sekuru. Regai tivaudza kuti sekuru ngavatumire voice note. Sekuru imbotitumira voice note kana musiri kukwanisa tiri live iye zvinezvi paSly Media tobva taiplaya. Sekuru Tembo vari kutoona vari kuSouth Africa iye zvinezvi nokuda kwenetwork hatina kunge tichikwanisa kunge tichibatana navo kuti vagotizeyirawo nyaya iyoyo. Asi pari zvinezvi kundai rega tidzokere kumamessages kuFacebook page tinzwa kuti vadare vari kuti kudii muchirongwa chinechi ngatidzifambirei. Let's walk the talk muchitipa pfungwa dzenyu tichidziverenga pano paSly Media TV. Namba dzeru nhare ndo dzinotiwo 719325100 719325100. Handitika nekudaro regerai tione nyaya dziri kuFacebook dziri kuiswa neruzhinji rweZimbabwe panyaya iri kupisa iyoyi. Panapa zvine zvemacomments aikona kutaura aripo. Rega tione kuti ndeapi acho. Philemon adzoka zvakare zvikanzi
makamboona ng'anga tinoti $5 kupinda pagate, imwe mari futi mundiro mangwana, ukadzoka futi imwe $5 futi, saka ukaita 2 weeks uchinzi dzoka unenge uchangokanda 5 pazuva because yatove tollgate. Filimoni, pfungwa dzako. Priscilla takawira nyaya yemusoro watapiwa. Girazi rakadi kuzviona kare. Mumubvunzo uri kubvunzwa sekuru uyu tibvunze girazi rakadii kuzviona kare. Ipapapa ane chokwadi nekuti nyaya iyi yakatora nguva mushakabvutapiwa asati avigwa vachiti hatigoni kumuviga pasati paane musoro wavo, asi vo sekuru vakanga varipo chete, asi vatsanangurawo futi mutsamba yavo iri paFacebook kuti zvakatora nguva nekuti hakuna n'anga yaitomboona nekuda kumushonga wakashandiswa. Hanzi wakatorwa kupi? Hanzi kuUganda. Wakatorwa kuUganda mushonga iwowo kuti mukada kunozvitsvaga chero mupostori chero ani chero ng'anga yaingoona hapana chamaiona, maingoona black. Asi apa pakazoti rima reblack, kune rima rebrown. Sekura futi. Sekuru musadaro. Hanzi gogo vane license here yezinata, kana vasina reZACC ZAC iri kuvabata. Okay, she is a scam. She took advantage of her illness kuri kutsvaka mari. Ndo pfungwa dzaBrahmo Maposa Mupape ari kutipawo pfungwa dzake. No, Shamukuni usekuru lo ulamanga laye njalo ungena nga andina kuzwa kuti ari kuti chiyapa lami ngizamile ukuthi ngibale lesindebele, ngiyazama ngiyadobha lapha yana ngijikelale ngitemba ukuthi hayi uzwile igama lakho mbani. No, Samukuni. No, Shamukuni. No, NOE. No, Shamukuni. Ndo pfungwa dzake anditi pana Saranguluve. Ivo gogo ndo vakuomesa dare ravo. Ngavasunungure chete madzitateguru anozviona kuti akafa muridzi wenyaya vakuda kupedza mhuri yababa Chenai. Watching you paEmpress Mine zvangu paritsei paEmpress apo ndo maonero epfungwa dzake. Pane mamwe mameseji rawo hanzi naBenedeti Vuluka zimu rinokumbirirwa rigonzwawo tsitsi, asi muroyi ndiye asinganzwe tsitsi, saka ngavasanyepere dzimu nekuti mudzimu ndiwo unotichengetedza. Ipfungwa dzake zvekukumbirira zvarutaura izvi ini ndinotenderana nazvo. Chazonzwa kuti gogo mamwe vanoti nekuti pane vamwe vainzi nevanhu vanorapa, endai pasocial media munoparidza kuti imi munorapa zvirwere zvakati, kensa, gomarara, misana, makumbo, kuuchika kuita sese, vachiti tategura havabvume zvekuti tiende pachivhitivhiti. Kunyange mapostori chaiwo atoriko anoti hatibvume kuti tiende pachivhitivhiti. Ichokwadi kuti kukumbirirwa kuriko kunogona kuitika. Pane imwe yauri kuverenga here? Hanzi naMai Jabu. My Sasha is claiming Gogo is fake. Why would Chenai sins affect her siblings as if she killed someone? Andi kana Bhaibheri rinotaura kuti ndichakurovai nekuda kwezvivi zvemadzibaba enyu. Saka zviriko zvinezvi zvinogona maijabo zvinogona kuitika izvi. Bhaibheri chairo rinodaro nokuti kune imwe minyama inoteera dzinza, pane umwe urombo unoteera dzinza, pane umwe upfumi unoteera dzinza. Saka vanogona kunge paine kachokwadi but hatigoni kupindurirana, hatigoni kupindurira gogo asi vakatsika madziro nenyaya yekuda. Ana tafadzwa mudya nevana imbova edhai gogo mamoyo tinzwe. Atitika ari kutaurawo asi tichinzwawo nyaya iyoyo rega ndimbonzwa kuti sekuru vari kuisawo voice ravo rekuti kudii rega titivamirira vasati vaisa vati ndiri kuisa voice ravo timbonzwa zvavari kutaura ivo sekuru Tembo. Rega timbodzokera zvakare kumamessages handei kundai Anatsungi Mukarakati watching from Botswana. Mastatement amai Sasha akungochinja tambotaura zviyepe kutanga ekaka because amai Sasha vataura kuti rekutanga rari drama ekaka kana vachiti ivo gogo vaindifurira kuti iti taisa runyoka iti tasunga takaisa runyoka pamurume wako Maxwell idrama kana iri script uchiudzwa kunzi idai script. Saka kuri kuti drama rakatangira papi ndato confused.
apa pakuda vaviri vava kuti vatudza kuti drama rakatangira papi because vaviri ava ndo vakatanga kuonana pasina baba Sasha pasina Chenai andizvo ndobva vakataurirana vari 2 saka tizwa kuti vakataurirana kuti hapana nyaya apa here kana kuti chichi asi hati acte asi mai Chenai ndo zvakubuda manje achitaura kuti haatiti gogo vaiti ngatiti takaisa runyoka pamurume wako. Ini ndakuda kubhilivha statement ramai Sasha rekupedzisira rekuti hapana zvandakaita hapana zvakaitwa pamurume wangu inini nemurume wangu tiri kutozivana nekuti pekuti handi vakazotaura kuti paibe taiacta drama hatichazive kuti drama racho kubva pakudanana kwababa Sasha naChenai ranga ritori drama futi here nyaya yacho asi vachitaura zvavo pane mamwe masocial media platforms vanotaura kuti ipapo harizi drama rakatanga pakuti iye akaenda here zveshuwa achida kunofuratidzisa kuenda akaenda akanobhadhara 200 saka nziza kuti 200 yaive yerunyoka here kana kuti yakanga iri yechi saka iwe wambobhadhara 200 wozonzi ngatichiitai drama mari yako yongo ndosaka vamwe ipapo une point ndosaka vanhu vari kuti hazvisi amai Sasha anzi vakupfukirwa nekuti ipapo vakabhadhara 200 here yavari kuti vakabhadhara zveshuwa kana kuti ndeyedrama futi 200 kana iri yedrama nyaya yachona inotiitika pamwe nekuda kwekuti gogo Mamoyo vakazenge vachitaura pandakamboonawo mastreets imomo vachitiwo kuti mimi tigone kurapa tigone kurapa Chenai pari kudiwa 200 yakabhadharwa namai Sasha kwete 200 chete uye nekuti amai Sasha vasunungure moyo wavo ndemwe yanga iri kiyo yekunzi vanosifana kusunungura moyo vanofana kusunungura nemari asi nemwoyo futi zvese zvinofana kunge zviri chichifambirana but nyaya dzacho macharges acho akawandisa tine 200 toita moyo wamai Sasha tobva taita mombe 3 tobva taita nedzimwe mombe 2 tobva tazoita futi pakuti vaifanira kunge vakanogadzira musha akabva asati avigwa iwo gogo tine 5 charges dziri kubva kunani idzi dziri kubva yakaoma amai Sasha vaive necharge 1 furatidza murume wangu asi panozove nedrama yechi2 yekuti ngati tiitaisa runyoka pani mai Sasha ndakanzwa zvakare vachitiwo vakaenda nechipfeko vana kuenda nechipfeko vakaenda nepicture bandazonzwa gogo Mamoyo kukwaedza vachitaura kuti ivo pakanga paine chipfeko mai Sasha vakauya nechipfeko chababa Sasha vachizobvunzwa kunzi mimi saka chipfeko chacho muchiinacho here zvikanzi aiwa takatoita zvatakaitoita nacho havana kutaura kuti vakaitei nacho havana kutaura kuti vakaitei nacho pamwe pane pachakasungirirwa ndo pavari kuti kana mombe 3 dzauya vobva vazochitora saka mukaona mukomana anonzi Maxwell mobva mabvunza kuti hauzi baba Sasha here musati madanana naye because iye zvinezvi ari kunzi asati abvisa mombe 3 rikadzokera kumameseji tinoona kuti zvakamira sei mameseji uya amai Nyasha muri kuona imi muri pano paSly Media tinotenda zvikuru kwazvo kweta ndianiko happy bvunza wabaya thank you so much hanzi gogo itora Mari United ari kuti ukaona kunzi tora Mari United uri nganga zvine zvirava kuti hapana chinobuda asi kana uchiramba vanenge vachingotaura kuti consultation fee exactly mari inochinja mutupu inochinja mazita wazvona handazviona mugomaSly hanzi naLilian Chigamba zvichikonzerwa nekugarira pfungwa munhukadzi shanda hauteeredze munhu but vaBhaibheri rinoti varume shandai muchishandira vakadzi venyu amazano saka mumwe mukadzi akuti kune mumwe mukadzi shanda zvachinja mazano akadzi vacho taakutoshandawo futi hasho saka utoshanda izvozvo handitori pabasa kwene asingandai kukodza tiri kutamba kapa nditori pabasa mugomaSly ndatogeza ndikaziya tauro riri nyoro kuti ndiye kubasa uchiye kubasa saka uri kutobhadhara kuverenga mameseji iri kutopinda so tiri muchirongwa ngatidzifambire ndiani kunda Bramwell Maposa mukoma Bramwell Maposa vari kuti baba Chenai vanotofanirwa kutoripwa kuurayirwa mwana mai Sasha oripwa nemurume wake
ivo vori pawo kuuraya munhu. imwe yaH6 ikatamboverenga 5 kaunzi zvipane 6 ari kunzi ari pekuuraya munhu ndigogo Mamoyo. ayo mukadzi uyu Chenai asati ashaya akabata pamuviri paakabatira baba Sasha papari pababa Sasha. Amai Sasha pavakazoenda kun'anga kwagogo ndo pakazobva pamuviri ipapo. Okay. Pachibva pabva pamuviri ipapo ndo pane nguva inenge yakazotanga futi kuti kuramba vachingo dumbu ravo richizvimba. Saka ndo nyaya yaari kutaurwa. Saka yaH6 imhosva dzakazara kwagogo Mamoyo. Tongoti kwagogo Mamoyo nekuti hadzina kupatsanurwa. Mhosva dzecho tiri kudzipani. Apa uyu ati chii uyu ari kuti baba Chenai ari kutaurwa mafungiro ake kuti ndinofunga kuti baba Chenai vanotofanirwa kuripwa nekuurayirwa mwana kwavakaitwa. Saka ndiri kuti vanenge vachiripwa nani? Mukoma Abrahamu vanenge vachiripwa nani? Baba Chenai vakufanira kuchiripwa pakati pamai Sasha pakati pavanhu tu baba Sasha mai Sasha ndo vakaenda kun'anga vakanopuwa prescription yakazokonzeresa kuti uyu abve pamuviri kana tisingakanganise abva pamuviri ndo pakazotanga futi nyaya yekufuta dumbu rake asati ashaya. Saka zvikureva kuti anofanira kuvaripa vanhu 2 asi gogo manje ndotoziva kuti vanoramba because vanoti aiwa ndozvaakakumbira iva roti ndozvaakakumbira rinyoka. Saka mhosva yese inoenda kuna baba Sasha namai Sasha akuna amai Sasha. Baba Sasha hanti hapana chavaizera. Baba Sasha mane zvavaiziva because baba Sasha ndo vakatangira nyaya nekuti pakatanga kubatwa message yekuti ndokuda vachinyenga Chenai. Ndo nyaya dzese dzautaura dzese idzi dzakatanga pana baba Sasha. Vanongonyenga vamukoma Sly. Ndamudaidza kangani katatu. Maxwell dai asina kunyenga mai Sasha. Angadai asina kuzosvika panyaya yekuti aimitisa asina kunyenga Chenai. Tasaizosvika pakuti aimitisa Chenai. Pazosvika nyaya yekunotsvaga runyoka ende apaizosvika nyaya yekuti amai Sasha vatore 200 yekudya mumba vachienda naye kupi? Vachienda naye kun'anga. Iyo nyaya yemari vakapuwa nani mari ndeyavo kuti ndeye 200. Murume wavanofanira kubvunzwa kuti mari makavapa here mari yekuti vaende kun'anga vakaiwana kupi? Asi vaitaura kuti hapana zvandoziva. Saka zvoreva kuti maybe vanorasla mai Sasha vanozobvunzwa futi hope havatichinjire kuti mari ndakaitora paATM. Hanzi namukoma Tendai Vambe mai Sasha vari kuratidza kuti vari kutya mhosva. That's why vari kungotaura zvakawanda. Zvikanzi izvoni zvekare mukoma wangu nasisi vanhu mazuva ano vaipa nekuda mari. Vanhu ngavasungwe vari kuita advertising strategy kutorera vanhu mari. Vanhu vakawanda vari kuchema nevanhu vakadai kutorera mari uchisara nedambudziko. Kutorera mari uchisara nedambudziko. Ipfungwa dzani idzodzo? Ipfungwa dzamukoma Tendai Vambe. Mukoma Tendai hamusi mega muri kufungwa pfungwa dzamuinadzo. Sophie Mataruka ari kuti ko iwo mai Sasha mushonga wawakapisa ndewei? Nhasi wakuti gogo wakawabira mari yavo, wakuda kuti vabereki waChenai vafambe nawo pachi ngaagare kumba kwavo. Vanoda kufambirei pamunhu asiri hama yavo? Mai Sasha mwana mudiki kuita zven'anga vakamboti gogo vanorombesa. Ko mushonga wawakapiwa wokupisa pamarasha ko uri wekuromba? Ndokutaura kwavo kwaSophie Mataruka anoshandisa www zvakaipa. Aiwa tinotenda nepfungwa dzavo. Evelyn Mukucha ari kuonawo zvekare tinotenda. Pana anonziwo gogo Vanashe wamboiverengera yagogo Vanashe. Amai Sasha vakatadza kufunga. Vakataura kuti Chenai haasi iye ega aidanana nababa Sasha. Baba Sasha munjolo pandemic chai. Patori nevamwe kwavakatonorara
nanhasi she only choose Chennai cause akanga ari weakest link. Now hatichazive chokwadi nenhema pakati pekuchinja kuri kuita mai Sasha kana kuti vari kunyepera futi murume wavo kuti chi imijolo pandemic hatichazive nokuti ndo vakaburitsa nyaya rumbi si mai Gwaza vari kuonawo zvekare chirongwa chinechi chinonzi ngatidzifambirei. Uchifanira kuverenga mamwe mameseji akambotariswa sekuru Tembo vanetumira here message. Alright, hanzi namucha Snodiya Sly Media fonerai mai Vatapiwa vabatsirike kuwana musoro wemwana wavo kubva kuna sekuru Tembo hanzi tivafonera nditi hanzi tivafonere pamwe vangabatsirike. Rega tigotraya kuvafonera kana sekuru vaisa audio yavo vari kutorekodha audio yavo izvozvi. Sekuru Tembo vari kuSouth Africa kana varekodha audio yavo tichabva taiplaya panapa tozokwanisa kuchitaura naGogo Beulah tinzwe kuti vanotiwo kudii ipfungwa yakanaka yedu tinokwanisa kuvafonera izvozvi tiri live pano paSly Media TV. Vanoda kufona takupai namba dzenhare 719325100 ndo nyaya dzepastudio line ramokwanisa kunge muchipa pfungwa dzenyu kuburikidza nekutaura kune vava vasingagone kunyora. Hanzi naAlan Nyanyiwa sekuru avo ngavauye vabudise musoro wacho kwete kutaura vari ikoko nomani ngavauye panzvimbo vasaramba vachitaura vari kuSouth Africa. Sekuru Tembo vakataura vari pandakataura navo vachiti kana vataurirana nehama dzekwana Tapiwa vanozochikwanisa kuchiuya kana vachinge vauya vochivaratidza glass vozvionera vega kupondwa kwakaitwa mwana wavo Tapiwa uyewo nemafambisirwo akaitwa musoro waTapiwa uchiendeswa kuNational Heroes Acre. Ipapo toda kuti sekuru vagozotitaurira kuti paNational Heroes Acre panogara vanhu vanenge vakagadha vaine pfuti. Vanhu ivavo vakakwanisa sei kupfuura pasecurity kuti vagonoisa musoro iwoyo paHeroes. Inyaya enda kufambirwa muchirongwa chinechi ngatidzifambirei kuna sekuru Tembo. Rega timirire audio yasekuru vanenge vachiri kurekodha. I hope havasi kutorekodhera nigirikini 1 hour program ipapo. Ngadzokere kumameseji tinonzwa kuti kuna nani ndabva ndabata yaFlorence Piri ana Piri ndana mwene wazvo kava vairasokwa hanzizvo pane akaita mari akasada murume. Pane akaita mari here akasada murume ingori shanda ndashanda mari yavapo koropa ke wane ropa mumaoko ako. Alex Ngirazi ari kuonawo zvekare ari panapa. Tari Muhoni, thank you so much for watching. Mary Nyabonde Samatanda ari kuonawo zvekare. Jemina Bobo, thank you so much for watching. Primrose Chipeture ari kuonawo zvekare. Mai Sasha ari kuziva nyaya yake. Hanzi ndakataura foto rake. Anofunga kuti ndakatakura foto rake. Vedu vemaspelling natsonyorai kuitira kuti vanhu vasazoti ndiri kutadza kuverenga foto rake, but harina kushanda. Vakaritakurirei if vaisada kumugadzira. Vaida kumugadzira kumufuratidza ndokugadzira kwavaida. Iye yekuzoti runyoka extended version vari kuti iri kubva kuna Gogo Mamoyo. Tichaita kuti Gogo Mamoyo vanozvipindurira mibvunzo yenyu yamuri kuita yamuri kutumira. Tapiwa Chitagu ari kuonawo zvekare program ino inonzi ngatidzifambirei yatiri kufamba inene simbi yebasa pamwe chete na Kundai Chitate. Une zita rebasa here? Inini? Indodzi simbi yebasa. Inini ndiri bhaudhi rebasa. Pawasunga ndasunga. Hausununguresa Gogo? Aiwa ndisununguri. Mamunzwira tinaye bhaudhi rebasa. Margaret Gwanyanya ari kuonawo zvekare. Monica Mutero she's also watching. Junior Marwira, she's also watching. Lee Z, she is also watching. Patience Shakama is watching. And then Wendy Chashamba is watching with us here on Sly Media TV. Tinotenda tinoda kunzwa pfungwa dzenyu kuti munotiwo chi nenyaya iyi handiti. Zvikanzi naJabulani Ndumo, inyaya ngaichisiya matambo tanzwa
akarwa nayo and the damage had already been done. Chenai akatofa, mweya wake ngauzorore murugare ichokwadi. Chenai akafa achirwadziwa, anopfuurira mberi achitiyo Chenai akatofa haachamuki nyangwe tikataura. Tsvagai dzimwe nyaya uyu wave munya. Azvizere kuti nemwe nyaya iri kupisa. Iri kutotanga kutotanga tinadzo nyaya dzikutotanga wati tiisiye, asi vanhu vanoda kuramba vachikurukurawo nezvayo kusvika hapasati pane solution. Saka haigone kusiyiwa nekuti dzinza rekwana Chenai rakanzi richateverwa nerunyoka. Baba Sasha vari kunzi vachine runyoka. Amai Sasha vari kunzivo ndo vakaponda kana kuti vakauraya mushakabvu ndo vakaenda netsoka dzavo kwagogo. Saka nyaya haigoni kungopera shamwari chavo. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself.